Right, unakamudhara ndadii pai. Ndasvika kapa nerimwe bhaleki kamusi weSaturday iyo yapfuura yanditi waibata. Kweni ndakanga ndisingatomboda kana zvimabhiya kamusi wacho waibata. Ndioneka ndakutoshedzwa nerimwe mafia apa ranga rakatozadza makrete emablack label waibata. Owo. Saka wakabva watodini pai chikombera? Ndadii pai. Ko mafia rakabva ratongonakirwa kane ati ndobva ratongondikodha pedu pai zvikanzi fireman. Uyai katimbotyora pana patese waiziya. Ndakabva ndatongodhonza kakachiya kangu ndobva ndaswedera nechepadhuze pedu pai waiziya. Vakabva vanditi mamwe 6 mableki gaya. 6 apa panga pagara paine 12 kare. Vaida kukuurayai nedoro here vanhu ivavo? Inzwa kamudhara ndadii pai ndakabva ndati bhiya tichinwirira zveduka pamwe nekugocha waiziya. Saka maigocha nguruve here nhaiwa tichipusi? Inga vanhu vari kuzvinakidzirwa kunzoko. Moti doro moti nyama. Saka vakafa havana chavakaona zvechokwadi. Nai mwadzimai madireko kudaro nai wakomana. Hamusi kuona kuti nyaya dzotutora panapa idzinyadzo wanhurume. Imimbo munoita madhirenyo mbora nana maitakunda neoderero munhimbo. Makamuzwa tichidairira here isiso? Imi rasta imi mukwane manzwaka. Muri sekuru kaguvi here mimi wekuti munotanga matisuma kuti tibvumidzwe kutaura. Mubva mandikwanira semari yebhazi. Naiwe tripusi, saka makabva maita sei? Ana Tokyo ndoipika munenge muchitiitira iyoyi he? Iumani rako karisi kana utomboda unzwisisa zvamanje. Fireman munoitiswa neumani mimi ndazviona. Unoona yakazoitika pai ndarova tu makotsi angu kapai. Ndakabva ndaita sei pakabva pasvika kamwe muzukuru so. Apa haanga ari muzukuru muspecially baba ndati. Apa aifamba kanomwetsa gamani so. Wakabva watodini? Ndakangonomurova getsi Germany kabhati kaive nedinga padinga racho raive bhizi nefonika. Ndakabva ndamuti getsi ndobva nditi getsi ndakamuti getsi ndobva nditi getsi. Iwe hede inga une touch naiwe utori nestaira kudarika vamwe baba. Unoziva here kuti baba ushomalo uyu paaindida aitya? Nai adzimai wakomana. Ndo zvinhu zvinotauriwa pano vanhu here izvozvo. Wadingo kunyarara zvako. Iwe Ingrid wakatsukunya pfutseki maniwe. Siya mai madoko wani vati line up. Mati akazoita seko gulezi. Aitya. Mwedzi wese achingoti akandiona ingondimhoresa otoenda. Apa anga akutenga hembe nyowani every weekend. Odarika nekumaraini kwedu achiridza dzimbo dzaparadza imesi mukawokumeni kake. Hede nhamo. Haikona kudaro zvenhai mai Oshasi. Ko zvaanenge akamuka wani. Kumutsamutsa unokuziva iwe. Akatozoita zvekutuma sisi wangu kuti endaka unotaurira munin'ina wako kuti ndomuda. Paatengeswa 3 machikanini kungoti sisi wangu abvume kuya kuzondidedza. Iyo ndakatenga 3 bani. Ndakatenga 2 bakani. Saka difference iri pape apa naiwe. Chinzwa ikamunzwe zvakazoitika. Akazoti ndamuudza kuti okay ngatidananei. Musi watakaonana pekutanga. Akapedza awaresa achingotaura type yemadomasi Ingrid wamuri kuona apa. Zviriko here zvakomana. Mukoma wangu muri tsaka kana mazogara. Chiko kukura musingarohwe here zvakaita kuti muite duzumani rastaman. Handife ndakarikanganwa gore iroro. Ingrid aitya akomana. Ndera ndakazoenda kunomuona kwajacha uko kwaairoja. Takapinda mumba dzikabva dzanogara mukona zvadzo. Dzakaita kuzvipeta dzichitya. Hadzina kubvira dzati munenge maakudhipisa manje mai madoko wanika. Ndochi chakadaro ichocho chinenge ngozi ye? Ndiri kukuudza chokwadi uyu akagara payo ngaarambe tinzwe. Ndakatozopinda bhizi musi iwoyo. Ndakatozoita kusimuka kwakubata roko rwake kwakurisa musikipa mangu. Dai pasina izvozvo dai oshomola asipo. Hede. Saka nyaya dzomukutaura dzindo dzamatona dzakakodzera manje kuti muzitaure pano vanhu. Meta kusiyana zvimwe zvokutaura. Dododo tichitaura zvokusangana kwangu nemi. Idi hwii. Idi gogogo. Zviriko mudhara wangu. Usanyodhipisa zvako kachikuru ndechekutika. Wakazongosangana nesu kashiri dzehondo wakageta skiri waiziya. Ko ambuya. Hamune here zvimaporoni mufirijumu nezvimagakagaka mambishi. Kudhara ndakanyorwa negomba maiziya. Timboita tichitsengerera ka. Iwe. Gomba rokutodini. Asi kwenya kubikiyo bakani. Ndokatsekeka kwakuda kuita mazuva ano kuti wakaona kuti vanhu vakubika opota uchiya pano. Ndichakubomora nyongono yakoyo. Iwe mudhara iwe enda uchigara masini iwe. Ungagare jembe rekuti tikadya tinobva tanoofloda kuteretuko. Pfutseke mhani mudhara iwe. Idzi dzinozondipedza manje. Ndakazoti manje chikombera rimwe zuva. Dzauya kunondiona ndichiri kugara kwasisi vanguko. Shasha yakauya yakaita kuremerwa mai mwana. Ndikati nhasi tinofa nezvinonaka. Iwe mai Oshomore, ndatinyarara hauzwe baire iwe. Ndisiye iwewe, ndisiye wanzwa. Ndakanoti ndichivhura mupepabhegi muye chikombera. Kuona blazo akaita kututa madhonanzi ekumbare ai. Akaita kuzadza mapepabhegi. Muhomwe dzakabva dzaburisa majoli juice hadzo. Hanzi heye bhebi ndakuigira zvinonaka. Rimwe levho racho rekupusa akomanaka. Ma1. Zvakandofanana izvi shamwari. Handiti utori pano ipapa nokupisa kwako ikoko. Inokupusa kwangu kundogara neni. Nomharuparo dzako nomba mako munotsambwamo. Iwe tsambwa yekuita sei kwacho? Usade kufarisa iwewe.
handina utsvina ini, kungoti ndinowandirwa chete. Ipapa kungopedza kuita nyaya nachikombera, ndototi simu, ndototi mumba tsvai, ndobva ndati ndiro dzangu suke, ndobva ndati muiri wangu geze. Ndiwo utsambuka hwacho ihwohwo. Zvinhu zvese zvinoitiwa nomuromo. Ipapa geze yokutaura yoyika, watogeza zvosvondo rese ipapapa. Warume soka. Naimi dedhi, zvauya seiko izvozvo? Inga tiri kungoitawo nyaya wani zvakanaka wani panapa. Izvozvo zvamaakutaura makuzviwana kupi naimi? Hazvina kumbonaka apa. Aiwa kamuna adzimai, tikundotaura sekutaura kwamama muchindoita ikoko. Chikombera, ndakakunyepera kuti ama oshomore wakagara apa pandakatanga kugara nawanga wachiri kuita wetu magumbezi. Apa reto wezigadzika reto rema 92 kgs. Ndakatozosimba bakani kupota njiwasungirira chichura muchiuno kuti wareke. Haiwawo. Imambu yemi, ko zvamakatotsvukirira wani, ko wagwani. Naiwe une shuwa here baba Oshomole? Kutaura zvinhu zvemumba medu uchiudza raini rese. Ndakutowafonera mukoma baba Joe, wakajaidzwa stereki. Unoita basa rekutuka dzinza rangu rese wewe nekuti unondichengeta. Ndakakutadzira chiiko inini? Zvaendwa izvi. Vabereki regedzai ndimbotibviririka. Aiwa, zvemadhirama enyizvi handingambozvigona ini. Warungu madoka chere, ndauwe. Tauya unochoro rebhosenda wanhumi, kuchema kwenyine zvirwere zvakasiyana-siyana aiwa kwapera. Kana paine vane zviri kuwanitsa maererano noutano wanhumika, pane mahebzi anobatsira kurapa zvirwere zvakasiyana-siyana yotinawo. Sekuoneka muri kuita paskrini rangu apo wanhumi, tino mataipi akasiyana-siyana emahebzi anokubatsira muzvirwere zvakasiyana-siyana. Pano chikwapuro, pano musuka uyewo muzadza gomba. Kana mafa munzira dzinomizwa wanhumi musateteba kuya kuchoro rebhosenda, aiwa tinokupai zvinokodzerana. Manhamba yawo anotiyo +263 774 376 282. Ndichaidzokororapo kare +263 774 376 282. Yechipiri inotiyo +263 716 217 977 +263 716 217 977. Kana masvika ikweyo kwanhumi muwanyepo kuti tabva kuPSTV aiwa wanokupai mazi kudiscount akaita kuwanditsa. Zvese zvomungadi kuziya weringe paskrini pangu apo, uye munokwanisa kuwafonera modzi wa muzvizere. Ndizvozvo.